Eh, kazwai kazwai mhuri yezimbabwe kusanganazve kwatiri kuita mune chimwe chirongwa ehe nhau dzinoitika kazhinji munyika vazhinji vanoti hazviko asi izvo zvitoriko munotondera chose e, mwedzi wapfuura tiri kumasvingo kune vanhu vakatorwa nemhepo vakakandwa mumvura 3 vavo vakazofa 4 vakakwanisa kubuda vari vapenyu zvakaitika izvi asi vazhinji vanodhauta kuti zvinhu zvakadai so hazviitike munotondera zvakare tiri kuchivhu apo takakuratidzai mupikicha yedu patakatorwa tine njuzu pasaidi zvinoitika izvozvo nhasi uno tine imwe nhau zvakare inosiririsa uh, tiri munzvimbo inonzi simona kubhindura Takuda kuti tinzwe pane mwana akashaika, regai tinzwe nhoroondo yacho kuti eh, zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musha hauna haranga here? Tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina. Mupururu kanhai mukanyayo. Mandibaya. Tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu iyi dzidziso kune vanoterera uku kutoshora unozvifarira ini ndonzi virginia paifa ndogara kuno kusaimona kuvillage 3b ndiri tete wemwana akashaika anonzi junior charles ndiri hanzvadzi yababa wacharles saka chakaitika wanga uri musi wechipiri taka tatobva kunoviga mumwe vamwe baba vanonzi agomba vanga vashaya saka mwana uyu anga akatogara patakapfuura tichienda tichibva kumakuwa anga akatogara pasi apo mai vake vachiwacha takatodarika tichitobva kumakuwa saka ndadzokera kwekwe kwanga tabva kunoviga baba waye ndopandakazochedzwa nemuroora wangu achinditi mhama mhanyai kuno muyozoona zvaita mwana wasekuru Charles pandakasvika inini ndichinopinda mumba maCharles ndakasvika ndichiona mwana atongooma ndobva ndashedza vamwe amai kuti uyai kuno muone zvaita mwana mai vaipa vakauya vakangoti ah mwana uyu aita se arara but ini ndakatoona kuti mwana hapasisina ndabva ndanomhanya unoshedza sisi wangu anogara kumusoro pavakauyawo tichingosvika mwana uyu takatoona atopetwa achitonzi mwana aita sei ashaya ndobva zvanzi mwana uyu saka akashaya kuri kuma 6 zuva rakunodoka vanhu ndobva vati aifanira kuvigwa nhasi asi kuti kwadoka anoradzikwa kunoradzikwa vanhu vakuru chanomuviga mangwana ari makuseniseni uri musi wechitatu then tabva tanomuviga makuseni echitatu tiri kumakuwa ikoko ndakabva ndabvunza kuti mwana uyu anotenderwa here kuti mangwana makuseni tuye timuone vanhu vakati aewa mwana mudiki hauye apa wezoonekwa paguwa tabva tadzoka tabva tarara saka amakuseni emusi wechina ndokubva zvanzi pane vaenzi vauya saka handei tonotarisa kuguwa uye nekuona kuti parara mwana mwana amuka sei Patakaenda kuguwa kunotarisa takaona paguwa pafukunurwa kuri kuno kumakumbo kwanga kumakumbo kwakawigirwa mwana kuri kumakumbo kwanga kwakafukunurwa pese then tasvika pakati peguwa so panga pakatofukunurwa paine buri pachiratidza kuti mukati hamuna chi hamuna chinhu munhu wese anga ariko mutsvairo wanga uri pamusoro peguwa wanga wakatobviswa ukaiswa kusaidi ndobva tati kuna sahwira anga aripo chingofushirai madhaka ari papi ari apa nekuti tangouya kuzoona paguwa hatina badza asi paida chi Paida badza rekuti munyatsoita se kufusira. Tadzoka kuno kumba ndopandakaudza baba vemwana anonzi Charles kuti taenda kuguwa asi taona kwakafukunurwa zvichiratidza kuti muguwa hamuna chi hamuna mwana. Ndopaakazofonerawo ana baba vake dzinova hanzvadzi dzangu inini. Ndopavakazouya mukoma wangu. Kwanga tooma past 4 ndokubva vati zvoni ndauya nemagloves ndabva nekubhindura saka handei tonofukunura toona kuti muguwa umu mwana arimo zveshuwa here kana musina tochitangira papi tochitangira ipapo Kwakaendwa nezuro zvekuma past 5 dzemanheru kuchinofukunurwa futi tichida kuona kuti mwana arimo here. Saka makatoonekwa mwana arimo muguva muye but mwana uyu anga akuita zvese asingafeme but aita zvese. Maoko yake kudai oo kana kudai oo aita zvese kana kumugarisa aigara but asisafemi. Ndobva awigwa futi zvakaita se zvakadaro. Ndobva vatorara panapa pamba vachida kunotarisa futi nhasi kuguva kuti vanodzokera vachiona kuti kwafukunurwa futi here. Saka pavaenda makuseni vaona kusina kufukunurwa. Zvichireva kuti iye zvino izvi mwana arimo muguva. Ehe, pavaenda makuseni vaona pasina kufukunurwa saka zvichireva kuti arimo. Hatisi kuziva kuti arimo here because vaona pasina kufukunurwa asi nezuro vakamuviga. Asi sekufunga kwenyu chii chaizvo chingave chakaitika apa? Ini ndoona sekunge chivanhu ndo chakaitika because patakaenda makuseni munhu wese akatogutsikana kuti muguva hamuna mwana ende mamusitorina. Saka pakazouyawo mukoma vachiti handi tinofukunura futi manheru ndopakazoonekwa mwana arimo asi anga akuita zvese iye mwana akafa. Ini ndinonzwa mm, Marungisa, ndiri baba wemwana komana anova ndiye ane muzukuru wangu akashaikwa. E, ndiri pano zvekare paSimona patakauya kuzoradzika mwana uyu, asi izvo Tabva kuradzika mwana e, mafambiro akaita nyaya ndeyekuti vakabva kumakuva vachinoradzika mwana zvakanaka-naka. Tadzoka sekutaura kunenge kuchiitwa pachivanhu kuti mwana kana anga apa saizi yakati anofanira nge asi kusingazoendwa kunocherechedzwa kuti guva rake rakanaka here. Ndo zvakataridzwa kuti zvinofanira nge zvichiitwa. Mushure mezvo e, makuseni acho ndakazosumukawo kubva munzvimbo ino ndichionekana nehanzvadzi dzangu nevamwe kuti ndakuchienda kubasa. Ndakasumuka zvekuma zuva rodoka ndingati half past 9 kuenda kubasa. Kumamba kwedza kuma 6 o'clock ndakaona foni ichipinda ndichidaira foni makuseni ndichiedzwa kunzi uyai kunoku kuguva kwakashama kwafukunurwa. Zvakazoita kuti nditore futi mukana wekuti ndishandise nguva yokuenda kubasa kunotaura zvekare kuti hazvichakwanisika kuti ndichiuya, regai ndidzoke ndinoona. Zveshuwa ndakauya ndakaenda uku kwanga ndaenda kumapurisa uku, ndakakumbira mamagloves aripo kuti nditange ndaona chokwadi kuti ndizvo here zviripo kana kuti sei. Asi ndakanga ndafona ini ndichiti izvo musakwanise kuva muchifutsira, tida kuti tizoona zvinhu zvacho zviripo kuti ndezvipi. Asi vakazondifonera vachiti no, vanga vatofutsira. Saka ndakasvika panapa zvekuma past 4 ndakatsvaga sahwira nemumwe vanga varipo wacho, ndikati iko zvino zvingatishandise mukana wekuti pfekai magloves, zvinokodzera here kuti tiende tinochitarisa isusu tione kuti ndizvo here. Sahwira haana kuramba nevamwe veukama vandakaenda navo. Takasvika takatanga zvekare kushanda, tiri mukati mekushanda kusvika palevel yatakasvika kuti tabata paive nebhodhi yemunhu. Ndakazotora mukana inini wekushandisa kuti ndipe shavhiro ndipedzise. Ndakabvisa shavhiro iyoyo, ndakawapa mukana zvekare kuti cherechedze mucherechedzo wemusaidhi meguva. Tikatarisa, chandakatanga kuita ndechekuti ndakatarisisa kuti ndione kuti zvechokwadi mune munhu here mukati, ndichibata kubva padumbu apa kwira kusvika pamusoro, ndichibata kumusoro semwana anga akaputidza nekababy blanket kanga nako, but ndakaramba ndichingofira kusvika kumakumbo kuti ndigutsikane kuti zvakashota zviripo here kana kuti zvese zvinhu zviripo. Asi mushure maizvozvo ndakazoita zvekuvhomora, ndikati ngatibvise. Ndakabvisa muzukuru wangu, ndakagadzika pamakumbo apa, ndakatanga kuchivhura kuti ndione kuti musoro. Ndakatarisa musoro uyu, ndakaona musoro uriko uchiita mucherechedzo wemunhu, asi ndichitarisa kuti pa12 hours dzekunge munhu avigwa anofanira kuoma, tione kuti munhu aoma here, but handina kuona kuoma kwakaita munhu. Ndichizofura jira kumapeto, ndakatarisa ndichitakaona makumbo, but makumbo ake aya manje anga akaita zvekudai umu, akadai uwo maoko. Saka ndakazodaidza sahwira wechikadzi wacho, ndikati batai uko tinyatsotarisa. Ndokutarisa, saka ndakatwasanudza makumbo, ndakaona makumbo akanyatsopfawa zvekuti unyoro kana kuratidza kuti munhu kana kuti jira racho ranga riri pasi ranga rakatota here, ranga rakatongooma kuratidza kuti kahiti kanga kakutanga kaitoratidza kuti dai inga iri mvura ichibva mumuviri yaifanira kunge patota, but hazvina kuita saizvozvo. Zvangoratidza kuti munhu achangobva mukuvigwa, asi tichiti munhu takamuviga. Ndobva ndatanga kutwasanudza makumbo, akatanga kuita straight nemaoko, zvakatanga kuita straight. Ndakadzosera ndikati no, ngatidzoserei zviripo. Asi chinangwa chekuda kuti tichiziva kuti hazviitiki here kana kuti zvinoitika, ndakazozviona manje kuri kumashure kuonyatsokuona kuti munhu angazouya usiku achifukunura pasina chaatora, pasina chinhu chiripo. Asi sechivanhu zvemazviro tataziva kuti uyu haasi munhu, munhu wedu mumba hamuna. Tobva tafushira zvanga zvichiita, tasiyana nazvo. Makuseni ano tobva tamukira kunotarisa zvekare, tikaona mucherechedzo wekuti hapana changa chati chaitika, hapana pataona pakafukunura, zvatasiya ndizvo zviripo kusvika nenguva ino yandambomirira panapa ndichiona kuti zvinozodoka sei, ndichibva ndaenda kubasa kusvika kuuya kwamaita panapa. Pandinoda kuti ndinzwisise ndepekuti zviri kunzi mwana uyu paakaenda kunotariswa pakaonekwa machira ari kunze, ndizvo? Right, pakufona kwakaitwa pafoni pakuti zvinhu zvafukunurwa zviri kunze, inini wachiona manje ndakanonoka kuzoti imbosiyai zvakadaro. Vachizoti ndichizofona back vachiti tazofushira. Saka isusu patakazoenda pachona vachiti vafushira, hapana machira aikunze atakaona kunze kwokuzofukura kuti batombowo kuti munhu wachona arimo here mukati. Ende mune vimbo yekuti hongu maona henyu munhu uyu, asi hamusiri kufungidza kuti mwana wenyu yamishonga yakudhila? Mishonga yakatoshanda kare, nekuti vanhu vakavhunduka vachiona kuti kumakuva hakuchadzokorerwi nevanhu kuzoona. Saka nekuzoziva kwedu isusu mafambiro azvinoita kuti vanhu pavakazosvika vachizoti hakuna munhu, nekuti pakaita kuti pakafa munhu mukuru, then pakazofa mudiki. Saka ava vakadarikawo vachienda kunoona guva ravo sekodzero yekuti vanoona munhu mukuru, vakadarika vakatoona pakatoshama pakafukurwa, but kodzero yekuti vataure havana, vakatoti varidzi vachazviona. Saka pakazoendawo varidzi vakachizoona kuti zveshuwa guva redu ranga rakafukunurwa, ndopakazodzoka kumashure kuzoona kuti ndo zvinhu zviripo. Saka kana kuri kuti mushonga, tichibvuma kuti hongu uripo, zvanga zvatofamba kare kutozikamwa kuti vanhu vaenda uko vatozviona, kwakusina kodzero kuti vaende zvaonekwa. Saka zvinogona kuitika futi zvekare kuti matorero mafukuniro akaita anogona kudzosera futi saizvozvo, tichienda tichiona kuti ndiye munhu, tichizodzoka tichiti zvinhu zvedu zvakanaka. Saka semhuri pane urongwa here hwamava nahwo kuti munge muchiita pamusoro pechiitiko chakadai? Right, semhuri inini ndichiona kuti sababa uyu muzukuru wangu aripo, chiitiko icho chakatondishamisa, chakandityisa. Ndichitaura nemhuri panapa muchikamu chimwe chinotaura kuti izvoni pari zvino tikada kuti tichiita sakuti baba vako iwe vanova ndivo vari guva riri padhuze pakaigwa muzukuru wangu ipapo, havana kubva wazosangana nazvo izvozvo mumhuri. Asi kuti ininiwo samanje sasekuru womuzukuru uyu ndakuchitangirawo pano kuti titsvagiridze kuti chinangwa chokufukunurwa ichi ndechipi, nekuti kuruza takatoruza kare. Munhu uyu akatofa, nyange tikati tikumuona akapfava, anenge anozokwanisa kugara tikamugadzika, but kufa kwacho ndo kwatakutoratidzika kuti munhu afa, nekuti kutaura kwacho haasi kutaura. Saka matanho atataridza kutora isusu ndekuti tichagara pasi isu semhuri, totanga kufamba totsvaga zviripo kuti zvakakonzera ndezvipi, kana kuti zvichazodiwa ndezvipi, kana kuti zvinoteera ndezvipi patsvagurudzo dzatinge tawana. Nzira idzi nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero, achida kuchivanhu, tese tiri vamwe chete. Ini ndinonzi Charles Paiva, baba waJunior Paiva. Paiva imwana wangu, anga ne7 months 7 days dzekuberekwa. Akarwara nguva pfupi. Akatanga achingochaya asingatomborutsa, but amupa mushonga wanga taenda kuchipatara wezinc. Paatanga kumumwisa mushonga iwowo, akabva tatanga kutochaya nekurutsa pamwe chete. Achichaya nekurutsa ikoko, tapa nguva yekuti mwana timboenda naye kana kuti kumaprofita, tariswa kana kuti inhova kana kuti chii. Topa nguva pakugadzira nguva iyoyo kuti tiende ikoko. Ndichitobva kumvura ndipo ndakasvika vanhu vachitomhanya mumba chiti mwana ashaika. Saka ini ndangosvika vachinzi mwana ashaika, bva ndatongobviswa mumba ndichiiswa panze, vanhu vachitanga kutochema. But pandakabuda ndichitoenda kumvura kwacho, ndakatomusiya adya porridge, mvura itonwa. Handambita kana zve 5 minutes kuenda kubhohoro nekudzoka, tasvika mwana achinzi ashaika. Ashaika mwana aida kuhwigwa manheru, bva ndati akunze kwata sei kwadoka, munomuhwiga mangwana. Takamuka makuseni kuma5, mwana akasvika akachererwa, akahwigwa, bva tadzoka kumba. Ini baba wemwana naamai wemwana takanzi hatifaniri kudzokera kwanenge tabva nosiya mwana. Saka vakazomukira mangwana yacho kuseni, ndowakaenda akazodzoka achitiudza achiti mwana tasvika chi muguva musina mwana. Guva rakatofukunurwa kuratidza kuti dhaga ngari pamusoro, hamuna chinhu, mutoratidza madhonzi wachi madhonzi wemwana. Ndipo pandakazofonera ana baba vanga vabuda, ndipo vakazodzoka vachiti handikatarisa kuti mwana arimwe muguva. Vakatosvika vachiona pafukunurwa, vanzi vakasvika vafukunura guva, vaona mwana arimo, vachiti mwana akamugadzika pasi aitogara, kana kuoma anga asichina, kuratidza kuti mwana munhu angovharwa mweya. Vafuchira, vafuchira, vadzoka kuseni kwanhasi, vaenda kunotarisa, vaona zvakasiya zviri ndizvozvo. Ndinetwa Councillor Kennedy Damiso, ndiri muBindura Rural District Council, ndiri muward 21. Tiri pano paSimona Farm. Famu rineri ifamu rine ma-A1 farmers, riine vanhu vakasara vari maformer farm workers vachigara muvillage rino ratiri. Ndichitarisa dambudziko raitika pano, idambudziko rinosiririsa uye rinorwadza. Makatarira zera remwanakomana anova nemwana ashayika wacho, rinorwadza kuti rinzi rikwanise kunge richitambira chinhu chinonzi rufu mukati make. Takatarisa zvakare, tinoti abvuma hungu atambira chinhu chinonzi rufu, osangana zvakare nedambudziko rokuti akuziva zvakare kuti mwana wake atambwa naye ari mukati menzvimbo yanga amusiya. Haachaziva kuti mwana wake akurarama ari kupi, achiitwa achiita nezvei, anaani, achimuitisei. Zvinotanga kutora nguva nemakore akati wandei ekumushungurudza, zvekuti haazoziva kuti iye muupenyu hwake kuti angazokwanisa here maybe kuzobata mumwe mwana here. Zvinotinetsei. Tikatarisa zvakare mudzimai wake achiri wechidiki zvakare, kungoti zveke panapa hapo, but zvinhu zvinosiririsa kuti atarisire nezera rake raanaro kuti ndakutoverenga kuti ndine mwana wandambotamba naye akatombokura kusvika pa7 months, ozosvika panguva yekuti anodi anomusiya achienda kunomuradza, ozonzwa zvakare kuti mwana wake atambwa naye ari munzvimbo yaanodi yaanonge achifunga kuti ndomandamuchengetedza. Anenge ava nepfungwa zvakare yekuti kuda munhu anaye ari kutoona mwana wangu, ini ndisiri kukwanisa kumuona. Pamwe ari kutomupa zvimwe zvinhu zvinokwanisa kunge zvichidyiswa vanhu vanenge vatorwa kumakuva vakafa, ini ndisina chandiri kuona. Munhu ndiye akutorarama upenyu hwekutoziva mwana wangu, zvinokwanisa kusvika pakumubata zvekuti haazokwanisa kuziva kuti angaitei muupenyu. Kana takatarira zvakare, tinoona kuti nyaya dzakafanana idzodzi idzi tinoti dzine huroyi mukati, kunyange tisingatarisiri kuti munyika mune mutemo kuti panosvika kunzi pananangwa kuti munhu muroyi, asi pane zvinotoitika zvatoona kuti chivanhu chava kudi chava kunge chichitonga, chichirarama chiri mukati matiri, vanhu vachibata mishonga yakasiyana siyana inosvika kuti vana vanogona kurohwa nezvinhu zvishiri kana chii zvinosvika kumurova mwana otosvika pakudi pakufa. Tinogona kungozvinyaradza zvedu, but zvinenge zvatoitika. Saka ndiri kuti mukati mekurarama kwedu kwatiri kuita tiri mukati mevillage rineri, ndava kunzwa kutya nekuti ndine nguva yakati rebei yandisina kunge ndakaona zvinhu zvakafanana naizvozvozvo, ndichizvinzwa kuti munhu atofukunurwa, patooneka paine gomba riripo, panotsvagwa tsoka dzinoshayikwa, panotsvagwa kuti pangave netsoka yemhuka ingavepo inoshayikwa, pongoonekwa riri gomba. Izvozvo zvinosvika pakutibata. Ndinofunga takamboshungurudzika mazuva akaperayo pafa vana amai nevana nemuzukuru vaisvika 7, vaisvika 5, vese vafa ivavo netsaona yemotikari. Zvakangoitika vabuda pamba ndobva vangonorohwa nemota, ndobva vafa. Pakangosvika nguva yekuti vanhu semusha vati ngatitsvagei vanokwanisa kutichenesera musha wedu. Zvakamboda kutraya kuti zvibatwe batwe zviitwe, but zvakangozopedzisira zvaunza kupesana mukati memusha. Kunyange zvanga zvanzi vanhu ngavasaine, vari kuda izvozvo vanyore mazita avo vagosaina, togokwanisa kuti pakwanise kuitwa izvozvo kuburikidza nachief negomo, but hazvina kukwanisa kubudirira nokuti ndozvakasvika kuti vamwe vazombotorwa nemapurisa, vazomboenda vachinzi vari kumbunyikidza vamwe, kuvaitisa zvinhu zvisiri chi zvisiri zvisiri zvinotarisirwa. Saka tinozosvika panguva yekuti nhasi uno taakuona zvinhu zvakadai, so tinodzokera futi kuya kuya tinenge tasvika panguva yekuti tava kutya kuti mutemo unenge uchitisungira kuti hazvikodzere kuti zvinge zvichiitwa. Munhu anogona kuramba kuti pacheneswe mukati memusha, mutemo wotidi wotirambira kuti tikwanise kuita izvozvo, asi dambudziko rinoramba richidi richinyuka seirori dambudziko ratotinga zvakare, zvichireva kuti pane kusununguka kwevanhu vane zvinhu zvavo zvavanoshandisa vari mukati menzvimbo kuti zvirambe zvichidi zvichishanda, nekuti vanenge vachiziva kuti mutemo uri kumashure wakatitsigira. Hatina kwatinokwanisa kunge tichifumurwa kana kuti tinge tichitaurirwa kuti imimi ndimi maita izvi. Vanoti takasimba, tiri pamutemo, voshandisa zvinhu zvavo vakadi vakasununguka. Matambudziko iwawo tinofunga kuti atiomera zvakati nyanyei. Ende ndinofunga zvakare kuti dai kana kuine vamwe vamunogona kunge muchiziva vanogona kunge vachishanda kana kuti kungoshandira mhuri, vokwanisa kuti vane zvavanoziva zvavanongoita bedzi, zvinongoitwa panzvimbo ipapo pakashinwa ipapo, zvichikwanisa kungoitwa munhu achizozvionera ari kwaanenge ari. Nekufamba kwamunoita, ndofunga kuti munogona kusangana nevanhu vanogona kudi kuita zvinhu zvakafanana naizvozvo. Taifunga kuti kuno vanotibetsera kuti zvinhu izvi zvinge zvichidi zvichipera, kana kuti munhu ane mabasa ake anga achizotya kuti ndinogona kurohwa nezvinhu zvandinenge ndakapara ndakahwanda nemutemo, asi ndikosvika pakudi pakukanganisa, pakukanganisika. Ndinofunga ndo zvimwe zvandingakwanise kuti nditaure pari zvino. Ini sababa vemhuri ndanga ndichida kungowedzera mashoko mashomanana kubva kuna kansera vanga vachitaura, nekuti tapatambotaurirana navo makuseni vanga vachimhanyawo nekuda kuenda kumusangano, mameeting anga vachida kuti vaite, asi ndanga ndambotaura kuti ndichauya nekumba kuti tinyatsozadzisa. Ndechekuti tiri kukumbirisa zvikuru kune vanokwanisa kubatsira, vangave masangano emachechi kana kuti vangave masangano eZinatha, kuti vauye vapindire vaedze kubatsira pakati perufu iri raitika iri, nekuti kunzwa kwemakuhwa kwezvakati kunotaura kuti munharaunda ino yatiri inoyi, sematauro ari kuita kansera ka, pane kuvhiringidzikwa kunoitwa zvekare vanhu vanenge vachida kuti vabate basa iroro. Saka tisingazivi kuti vanenge vachida kurejista here kana kuti vanenge vangouya vasina kuita zviripo. Saka takutokumbirawo kunemi kuti mutibatsirirewo kuti kana vachikwanisa kuwanika saizvozvo, vauye vazoshanda basa iri rinenge riripo, tichibatsiranawo pamwe chete nawo isusu semhuri kuti vanunure dambudziko riri mukati menharaunda ino yeSimona. Ini ndiri kukumbira kutsigira mashoko yataurwa nakansira, nokuti ndisu vamwe vacho takambosungwa nenyaya iyoyi, nokuti mumashure memusondo iyoyi inei kwarohwa vana vanokwana kuita 3, tichingonzwa kuti vana varohwa nezvishiri, vana varohwa nezvishiri. Saka isusu tikukumbirisawo kuti kana pane vanhu vanogona kutibatsira, ngavauye vatibatsire, nokuti katsika ikaka tikuona kuti nesuwo tichafamba nerodhi ipi iyoyo. Handina yakawanda yandinokwanisa kutaura. Mataura kuti makambosungwa, makasungirwei? Takasungirwa nyaya yekuchengeta yekuda kuchenesa musha. E, ndiyo yakatisungisa yanga iri mumaoko machief negomo asi kune vamwe vaipikisa vanga singadi kuti musha uchenesiwe ndo wakazopedzisa watisungisa. Ah, mhuri yeZimbabwe tingati ndiyo nhau yamuri kunzwa, nhau iri kutaurwa munzvimbo ino. Mukaona vanhu vakamira eh, vakagumbata maoko zvinoreva kudumbirwa, zvinoreva kugumirwa. Ehe, zvinoratidza kuti eh, chiitiko chakadai chiitiko chisina kujairika, chiitiko chisingatarisirwe kuti ah, chinge chichiitika munyika yedu yeZimbabwe, munyika yakasununguka. Ehe, Panhau iyoyo ndinovimba hurumende kana ichinge ichiona nhau dzakadai so zvakakosha zvikuru kuti vange vachifungisisa zvakare nemutemo iwoyu eh, wokuti hakuna chinonzi huroyi ihwo huroyi hwacho huchiitika eh, siku nesikati huchiitika mazuva ega ega naizvozvo tinovimba nhau dzakaita seidzodzi idzi dzinofanirwa kuti Vanoona nezvemutemo vange vachigara pasi vofunga kairi kana katatu toonekwa ka nekuti isu tiri vanhu vatema. Hongu tinoziva kuti uh, tiri kutora chirungu tiri kuita zvechikristu hazvirambidzwe munhu wese ane freedom yekuteedza zvaanoda asi kana zvadai so ndochinonzi chivanhu. Ngatiregedzei kuti pese panenge paitika chinhu chakashata ponzi ichi ndo chivanhu, pese paitika chakashata ndo chivanhu. Izvozvo zvinoita kuti tizofunga kuti chivanhu chedu ah, chakaipa, asi chikonzero ndechekuti isusu semhuri yeZimbabwe ah, tinenge tisina kuzvigamuchira pachedu, tisina kuzvigamuchira kuti tisu anani, eh, tinobvepi, eh, tiri kuenda kupi. Zvinhu zvakadai, dai hurumende iriyo inotopa eh, veZinatha vacho vachitungamidzwa kuti endai munobatsira, honai zvaitika munzvimbo iyi honai izvi zvoitwa sei tobatana semhuri yezimbabwe zvogadziriswa. Ndakumbira shumba onaka ndakutenderere watipa gwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media taking you to another level. Ah, mhuri yeZimbabwe Ndiyo nhau yatiinayo sekuona kwamuri kuita pamberi pangu, rinda riri pamberi pangu ndipo pakavigwa Charles Junior, mwana anga aine 7 months iyo yazo pazoita kuti pabude nhau yese yamanga muchinzwa. Tinovimba e, mhuri ichakwanisa kuzvitambira kuti ndozviripo, hapana ah, chavangakwanise kushandura kuda kwaMwari. Mumwe nemumwe ane nguva yake yekufa. Kubva kwandiri Andrew Neshamba, ndakamira timu rese eh, reDrumas Media, tinoti aiwa ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media eh, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe.